vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaurayirwawo mudzimai wangu namaid. Maid uyu ndakangosanganawo naye muroad, ainge ari desperate. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichishandira imwe kambani, saka taiwanzokuenda kumasvingo tichino audita mabooks yeimwe kambani ikoko kumasvingo. Zvino ndakazoti neimwe trip ndaendako kumasvingo kuya, ndo pandakabva ndachizosangana naye musikana uyu. Ndakasangana naye mushure mekunge ndamboenda hangu kunotsvaka zvokudya ndichingorefresha mutown. Ndokubva ndamuona ainge akagara. Ndakamubvunza kuti koseiko ainge akagara pasi achichema saizvozvo. Ndokubva achizondiudza kuti ainge asina kana kwekuenda, ainge adzingwa nastepmother vake. Chakaita kuti ndige ndichizonakirwa naye, ainge akanaka, mwana wevanhu, ari mutsvuku uye zvekare nezera rake. Ndakabva ndatoti uyu ndinotora chete, asi kwekumuyesa ndiko kwandainge ndisina. Mukomana ashe ndakataura naye, asi handina kukwanisa kumuzivisa kuti ndo zvandainge ndatoronga. Chandainge ndichida ndechekuti ndinge ndichingomuconvinsa chete kuti ange achizobvuma kubva kumasvingo neni tichidzoka kuHarare. Zvino takazoti tava muHarare, ndokubva ndachizopaka motikari yangu ndikabva ndati saka wati toita sei. Akabva anditi ini handichazivi kuti ndodii, ende ndirikutozvidemba kuti kondakambobvumireiko kurara newe, because ipapo takazotokumisidzira tarara tose. Ndakadzokera naye kuguest house uko kwandainge ndakabhukirwa nekampani. Ndaingomusiyawo ndichienda kubasa, ndichimupa zvokudya, ndichimutengera zvose zvaainge achida. Takauya tose kuHarare, ndikabva ndagara naye pasi ndikamubvunza kuti aikwanisa here kuti ange achizouya kumba kwangu togara tose, even though ndainge ndiine mudzimai nevana. Akati ndinokwanisa, but vanenge vachifanira kuti vange vachizozviziva amai guru. Ndikabva ndati hazviite kuti ndingotanga nekuudza mudzimai kuti ndatova nemunhu, the next thing ndobva ndatoti munhu wacho uyu ndauya naye. Ndakamuudza kuti the only solution was that aikwanisa kuuya pamba pangu only as a maid, because tainge tatogara kwenguva refu tisina musikana webasa, uye zvekare mudzimai wangu ainge ari very selective pavasikana vose avo vandainge ndakambomutsvakira. Saka kana kuri kunzi tainge tichazoronga tsoro dzedu zvakanaka, aikwanisa kuzotouya tikatogara, achingoshanda hake samaid, achimirira kuti nguva inge ichizokwana. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatozvizivi kutoti kutosangana kwatainge taita iye ainge atobatira pamuviri. So ndakazomusiya pane imwe lodge, ndokubva ndadzokera hangu kumba. Zvandaiita each and every day, ndaiti makuseni ndichienda kubasa ndodarika neko kulodge kuya ndomupawo mari yokuti anga achitenga zvokudya, uye zvekare usiku ndaiita saizvozvo, ndodarika ndichimuona ndichimupa zvokudya nemari. Ndikazomutengerawo kafoni, asi kainge kangoriwo kambudzi mazuva acho iwawo, nekuda kwekuti ndainge ndiine mwana wangu uyo ainge achifanira kuti ange achizonyora grade 7, saka ndainge ndisina mari. Nekuda kwemari dzatainge takabhadhara, ndikazomuvimbisa kuti ndainge ndichazomutengera foni mushure mekunge tava kugara tose. Akati iri bo. So akagara about 2 weeks, ainge achingokomplaina achiti but zvandiri kunzwa handisi kunzwa zvakanaka, kuita sekunge nhumbu yabatira. But aingoti ne 2 weeks aiwa hakuna zvakadaro, hazviite kuti inge ichizotanga kutorakidzira kuti yatovapo. Akangoti maybe it is because ndakararama ndiri mumastresses for a very long time. Ndakabva ndachizotaura neimwe hanzvadzi yangu iyo yandainge ndichiwirirana nayo, ndikabva ndaiudza situation yainge iri paground. Ndakaiudza kuti munhu ainge ava kutofungidzira kuti zvimwe kuda ainge abatira pamuviri. Me and my sister we spoke about this, ndokubva tachizowirirana paya. Akabva ati iye ainge achazotaura nemudzimai wangu, and then she will act as if she knows this girl that I was now dating. Then itobva tachizoita kuti ange achizosvika paground, but she made me to promise kuti
I was going to make sure that she would be treated well, since ainge ari iye ainge achazovingwa pamba pake negirlfriend yangu, uye zvekare akabva achizoudza uyu musikana wangu kuti at all the times she was supposed to make sure kuti she would always treat amai guru vake, even though she did not even know kutoti vainge vatova amai nini. So that is what we agreed upon. This happened for about 2 weeks tichironga, because iye mudzimai wangu ainge asingadi achiti I'm just having a bad feeling about this, because inini ndinoda munhu wekuti ndinenge ndazvitsvakira ndega. Iye hake mudzimai wangu ainetsa kana vari sevasikana vebasa, ainge akangokurawo ari mazviri zvekuti amai vake vaishungurudza vasikana vavo vebasa, saka aitofungidzirawo kutoti kutrita munhu rafu uchimuswedza aine nzara ndo zvainge zvakanaka, but asingatozivi kutoti unenge uchitozvitsvakira maproblems, because munhu iyeye waunenge uchibata rafu anokwanisa kungokuita yese yese. Fine, she agreed. Ndokubva achizoya musikana uya she lied to him kuti ainge achishandira vamwewo amai, asi reference yakaramba kubuda. Zvakatora nguva mukoma kuti reference inge ichizobuda, because aingoramba muti ndikuda reference yako, I have to have your reference because I need to speak with your former employee. Ndipo apo patakabva tachizoronga zvekare nesister yangu, tikabva tachizotaura neimwe friend yake uyo akazoacta as if she was the reference. Mazuva acho iwawo kana malaini awa ainetsa kutengeka kwawo, but ndakashingirira ndikatenga line ndikabva ndachizoripa kune mudzimai wangu mudiki. Iye akabva achizongoita sekunge ainge akazowana mamwe mafone numbers awo ainge ava kushandisiwa namadam boss vaya avo vaainge akamboshandira. Mudzimai wangu akazofonera mukadzi uya achifungidzira kutoti zvimwe kuda yainge itori reference yemusikana wake munyowani webasa. Avakataurirana, vakati vachipedza kutaura ndakamunzwa achifara kwazvo, akati she's quite a good girl and I think kuti this one we can keep her for a very long time. Iyewo mudzimai wangu mudiki, sezvo ainge achizviziva kuti paari ainge atoriwo mudzimai wangu, zvimwe aiti kana akatukwa nemudzimai wangu aingonyarara, but nekufamba kwenguva zvekare nemahormones mimba yake yakati ichikura akazogumisidzirawo ava nehustubborn, until mudzimai wangu achizofind out kuti nhumbu iyoyo ainge akatakura yainge iri yangu. Akati asati audza vabereki vake, because she only threatened, akava ati I have to tell my parents need to know that this is what you did, both of you, how could you betray me like this? Asati ataura nevabereki vake. That was when one day ndakamurota mudzimai wangu uyu mudiki akauya kwandiri, asi ainge akapfeka imwe necklace iyoyo yainge iri very bright uye yainge ine macolors akawanda. Akauya kwandiri ainge ari mutsvuku akawedzera kutsvuka, uye zvekare airatidza kuti ainge aine masimba. Ko ndaigozivei kuti mudzimai wangu mudiki aita zvemanjuzu, not only zvemanjuzu, ainge achiroya zvekare. Akazotondiudza mushure mekunge mudzimai wangu atanga kurwara, saka ipapo pandaimurota aingoya obva andipa banga, obva anditi banga iri kana uchindida ritore. Ndobva ndaramba. Dzimwe nguva ndaizoona mudzimai wangu akadongorera achinditi murume wangu ndozvawasarudza here kuti unge uchigamuchidzwa banga iro naamai nini, uye zvekare zvinoita here kuti unge uchigamuchidzwa banga nemukadzi uyo wausina kana gore wabva mukusangana naye. Unoreva kuti unovimba naye kudarika inini mudzimai wako. Ko vana vose ava vatakazvara unoti kudii navo? Ndaingoti zvimwe kuda dzainge dziri hope. Izvo mudzimai wangu mudiki ainge achitoronga kutouraya mudzimai wangu mukuru. Zvino zuva iro mudzimai wangu mukuru paakazoti ainge afunga kuti ange achidaidza baba vake kuti tinge tichizoya tichizotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo, ndikabva ndachizotanga kutaura namaid. Ndikabva ndamuudza kuti kana ainge aine munhu waainge achiziva aikwanisa kundibatsira, because panguva yacho iyoyo ndanyatsokuona kutoti ndatova panguva yakaoma, because kukambani kwandainge ndichishanda ipapo yainge iri kambani yebest friend yavatezvara vangu. Ndakatoziva kutoti ndainge
ndichazotombomiswa basa because zvainge zvakamboitika before. Madam vainge vakambondibatira chiure changu ndokubva vachizoudza baba vavo ndikabva ndachizombomiswa basa, zviya zvekuti vainge vachida kungondirakidza kuti vane masimba because friend yavo iye ainge aine mari. Saka ndakabva ndazotaura naye ndikati, shamwari, kana ndikangogara ndadzingwa basa kana kuti ndingagokuchengeta nei, ende pano anobva achizotokudzinga ende handizivi kuti ndinozoita sei newe. So kana uine munhu waunoziva, munhu wekuti anokwanisa kutibatsira, ipapo ndainge ndichida kana vana madzibaba vekumasowe ndo vandainge ndichitarisira kuti vanokwanisa kutibatsira vakatipa munamato zvekuti nyaya yacho mudzimai wangu ange achingonzwa achingoinetera, but akabva azondiudza kuti zvekuchurch it was going to take a very long time. Ndikati, what do you mean? Akabva ati ndine vamwe gogo vangu avo vanokwanisa kutibatsira, but gogo handizivi kuti tingavaona sei because handiti iwewe wati vari kufanira kuti vange vachiuya pano nhasi. Ndikati hongu. Akabva ati tinokwanisa here kuti tinge tichizoenda kumasvingo like izvezvi, do you think kuti we can drive? Koma ndakacalculate distance ndikaona kuti painge pakatoipa apa, nguva dzainge dzatofamba, asi ndakangoita zvivindi ndikati this is a do or die. Ndakangobuda, iyewo akangoita sekunge ainge atiza, tikabva tachizosangana ndisu uyo muroad takananga kwavo kwaanobva. Mukoma ainge achingondivimbisa kuti kunyange mudzimai wangu achipopota achindinyorera mamessages ainge achirwadza, chainge chakangokosha ndechekuti tinge tichingosvika pamba pagogo vake, hanzi tikangosvika chete zvose zvinenge zvanaka. So takazosvika kumasvingo, it was like very late. Panguva yacho iyoyo patakazosvikako mumasvingo ndainge ndanzwa nekufonerwa navatezvara, asi kuti ndinge ndichidavira macalls avo ndainge ndisingatokwanise because ndakatoona kutoti kana ndikangodavira macalls avo inotoita imwe nyaya, because I had to explain then kwavari kuti ndainge ndiripi apa. Iye mate akangonyorera mudzimai wangu message akati very sorry nezvose zvandakakuitirai, so I think it is time for me kuti ndige ndichitsvakawo rimwe basa. Ndaenda kumba kwefriend yangu, ndichazongokuudzaiwo kuti ndazosarudza kuti kudii nenhumbu iyo yandakapiwa nemurume wenyu, izvo tainge titori tose. Saka iye akatofarawo, mudzimai wangu achifungidzira kutoti zvimwe kuda, sezvo ainge ataura nhau yekuti ainge achida kuti baba vake vange vachiuya kuzotaura neni, achiziva kuti baba vake ndivo vanowanzokuti batsira kana tisina mari. Maybe zvainge zvakandivhundutsa, asi kuti ange achaziva zvino kuti ndainge ndiripi ainge asingazivi, because akazoudza vatezvara vangu kuti vange vachifonera bosi vangu vachivabvunza kuti ndivo vainge vandituma somewhere else here. Vakabva vati kwete, no, sandizvo handisirini ndamutuma, hameno kwaaenda. Dzimwe nguva aimbosenda message achinditi tell me uchiri mupenyu here, dzimwe nguva ainditumidzira mamessages achindituka achipopota. Takazoti tasvika pamba pagogo vake mukoma mainge makaita mudenhere. Pamba ipapo painge pari padenhere, paiva nemamwe mazimiti aityisa ko iwo mazizi. Chandakaona was that takati titasvika pagrowth point ava kutanga kundidirector nemusvima dust road achinditi famba wakadai. Ndakaona zizi tichiri pagrowth point, zizi iroro rakabhururuka rikauya rikamhara pabonnet yemotikari tichiri takamira, achindiudza kuti tinofanira kuti tinge tichizoshandisa dust road iyo. Kana uri kuona ukoko miri ndokumba ikoko. Tichiri takamira kudaro ndipo apo pandakabva ndachizoona rimwe zizi rakabhururuka. Zizi iroro rakabhururuka ndokubva rauya rikabva rachizomhara pabonnet rakatarisana neni. Iye akabva angorova maoko ake, rakabva ratiza ndokubva aseka zvikanzi vatozviziva sogogo kuti tasvika. Semunhu ainge ari padesperate mukoma, chandakadzidza ndechekuti ukanzi waita desperate financially unokwanisa kungoita yese yese on a normal day. Kana kwanga kuri kunzi zvainge zvaitika izvozvo zvekuti ndinongoona zizi rinouya robva ramhara pabonnet yemotikari yangu, then munhu wandinenge ndiinaye obva atoti gogo vangu izvezvi kutaura kudai vatozviziva kuti tasvika, vava kutofanisogadzirira kuti vange vachitipa izvo zvatafambira. Iwe usatombotaura, ndoda kukurakidza kuti gogo vangu vane masimba. Akati kana uchifungidzira kuti maybe ndavaudza pafoni, ivo gogo kana foni
havana ende havatomboidi foni ndikadai ndakavatengera, but kutoona kwandatoita zizi ndatozviziva kuti gogo vatozviziva. I did not want to hear more because hana yangu yainge yorova zvino. Ndaiti ndichidriver uri usiku kudaro ndaitoriona kuti iro kana kuri kunzi ndikaisa motikari pamahigh beam ndakanyatsokujekesa malights ndotoona kuti zizi riya iro. Then ndaizoti ndikati fambei ndichidriver, kana tazosvika parinenge riri robva rabhururuka ndichidriver zvekare ndobva ndazoriona. Zizi iri rakatiperekedza kuzonosvika tichinosvika pamba pagogo vemudzimai wangu, rikabva rashanduka. Ndakaritarisa rakashanduka rikaita kitsi. Ipapo hana yangu yainge yongorova chete. Vakabva vachizobuda vakabva vati vazukuru vangu mauya, vazukuru vangu mauya. Mukomanashe takabva tachizotanga kutaura navo, vakatimanikidza kuti tinge tichidya sadza. Takadya sadza iroro tichita rekutemurira, vakati inwai nemvura. Ndakabva ndarwadziwa ndikati zvimwe kuda painge pasina kana chokubika, asi iye mudzimai wangu akandiudza kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizonetsekana nekuti ndiwo mutemo wavo. Kana kuri kunzi muyenzi akasvika zuva ranyura anofanira kuti ange achizopiwa sadza rinenge risina usavi. Koma takati tapedza kudya paya vakabva vachizoti ngatibudei tisati tatanga kutaura. Takafamba, iniwo ndainge ndisingazivi kuti tiri kumboenda kupi. Kuzonosvika tasvika kumakuva, vakaenda pane rimwe guva ndokubva vachizotanga kudeketerera. Iye akabva achizondiudza kuti rainge riri guva ramai vake. Paguva ipapo pakabaka moto. Vanhu vezaka vakaoma. Pamusoro pechuru painge pachibaka moto. Ende nekuti akaubatidza moto wacho iwoyo ndiani ndakashaya kuziva. Takati tapedza kuita saizvozvo vakabva vachizoti ngatidzokerei tinge tichizokurukura. Takazoti tasvika mukicheni mukoma ndipo apo paakazondikwenya tichitopinda mukicheni akabva ati cheuka uone. Pandakacheuka ndakaona bere rainge rakaenzana nebhiza. Ndainge ndichingobvunda panguva yacho iyoyo. Takagara pasi tikazotanga kukurukura. Vakandibvunza kuti ndainge ndavingei uye zvekare ndainge ndichidei kwavari, nekuti kubva zvandainge ndakamitisa muzukuru wavo vaitarisira kuti ndaifanira kuti ndige ndichiita zvinoitwa pachivanhu chedu, kuti unoenda unozivisa kuti washaisha mwana wevanhu. Ndakashaya kuti ndoti kudii. Vakaseka zvavo vakati ndaizviziva kani kuti kana zvashata uchanditsvaka. Ndokubva vatanga kuimba vachirova pasi nechibhakera. Vakabva vanditi uyo mukadzi wako uyo ndiye wandikuda kurakidza kuti inini handisi wekutambwa naye, anombozviziva here kuti ndimbori aniko. Vachitaura kudaro vainge vachirova pasi nechibhakera. Mukoma usiku hwose takazoti taenda kunorara. Ndainzwa mutsindo panze pachingoita sekunge painge paine munhu ainge achirova pasi nezvibhakera. Ndakazobvunza mudzimai wangu akabva anditi vainge vachitsindira guva remudzimai wangu in advance kuitira kuti kana azofa kunyangwe vekwake kunyangwe vakaenda kupi vanenge vakatotsindira nechekare, haaizombofa akazotipfukira. Ipapo ndakavhunduka, even though patainge tichiri nagogo vacho vakatozvitaura kuti imimi muri vaviri ndazoona maita mari ende iwewe nemudzimai wako ndazoona mazorambana. Apa vainge vachibvira mudzimai wangu uyo wandakaurayisa negirlfriend yangu. Vakandipa mashizha 4 emuhacha vakanditi ndinge ndichibuda panze. Kana ndabuda panze ndaifanira kuti ndinge ndichizodeketerera uye zvekare ndichimudaidza semudzimai wandainge ndakabvisira mari ndikaroora. Vakanditi kana iye azouya ndichaziva zvekuita naye. Vakabva vazondipa banga. Vakanditi banga iri ndikuda kuti unge uchizoenda naro, asi mushure mekunge mudzimai wako atanga kurwara ndikuda kuti unge uchizodzoka kunoko. Paanongomuka achingorwara chete achinzwa kuti haasi kunzwa zvakanaka, iwewe unofanira kuti unge uchipinda mumotikari wabva wadzoka kunoko wondipa banga rangu. Vakandipa banga riya ndokubva tachizoenda tikanorara. Zvino takati takarara nemudzimai wangu mudiki ndipo paakazondibudira pachena kuti
iye ainge akatemererwa nyora dzehuroi nagogo vake. Panguva yacho iyoyo ndainge ndatozvigamuchira because akandibvunza kuti zvino zvandakuudza kuti ndiri muroi unokwanisa kuzvigamuchira here, nekuti ndo zvaunofanira kuti unge uchindiudza uye zvekare uchindibudira pachena kuti ndazvigamuchira kuti kwete tobva tarambana. Mumwoyo mangu ndakabva ndati evo pangarambika here ipapapa, otherwise ndinokwanisa kudyiwa hangu nevaroi vekuno kuzaka, vangatorara zvavo vandikomberana vava kutoda kundidya. Ndakabvuma ndikabva ndati inini I see it as an advantage kuti iwewe unoroya, but haazvifarire manje kumuudza kuti iye anoroya, munonetsana, haatombodi kana kumbozvinzwa, anongoti anobatsira. Pari zvino hake ava kuitawo zvekung'anga but achiita zvemanjuzu, but kwake kwaakanyanyisa kurerekera ikoko kudepartment vanoita zvekumuka usiku vachinoroya. Ipapo paakaona kuti ndainge ndabvuma akafara chaizvo, akabva ati alright, ngatichirarei tosangana kuhope. Ndakabva ndati ndikunzwa kama feelings tadi tamboita. Akabva ati kwete, hazviite, tichazosangana kuhope since iwewe wandigamuchira. Ko ndikambokurakidza kuti kuhope ndinenge ndakanaka sei? Ndikabva ndati it is okay, saka ndichaziva sei kuti ndiwe mushure mekunge wauya kuhope kwangu? Akabva anditi aiwa, hazvimbonetsi kani, kana ndauya kuhope uchatongozvinzwa kuti ndini. Akabva amuka akaenda akanovhura chimwe chibhegi ndokubva anditi iri idhuku rangu randakapiwa nagogo randinoshandisa pamabasa angu pandinenge ndichimuka ndiine kwandinenge ndichida kuenda. Ndoda kuti unge uchirara wakabata dhuku iri. Ndakazongobatwa nehope achingondikisa chete. Ndakati ndangobatwa nehope ndopandakatanga kurota. Ndakarota nyoka. Kwamanashe, it is something that is difficult to tell someone else uyo anenge asina kana kumbogara akasangana nezvinhu zvakadaro kuti ungati nyoka yakanaka. Ndakaona nyoka yainge yakanaka kwazvo, yainge iri very attractive sexually, yainge iine mazamu, iine sikarudzi yemunhukadzi. Yakauya kwandiri ndikabva ndatongoziva immediately kuti ainge ari iye. Akabva adzokorora zvekare akandibvunza kuti ndaimugamuchira here, ndainge ndichikwanisa kumugamuchira here nechimiro icho chaainge ainacho panguva yacho iyoyo kuti ainge ava nyoka. Ndikabva ndati hongu, ndinokuda. Akabva atanga kumera maoko, achitanga kumera makumbo, bhodhi yake yakabva yachizotanga kushanduka. Akabva achizova mudzimai wangu uyo wandainge ndichiziva ainge akanaka, ari mutsvuku akanaka, ainge aine wivhi yake yainge yakanaka chaizvo, yainge yakareba ichisvika kutsoka dzake. Ndokubva auya akabva anditi zvose zvatiri kuita pano chitenderano chedu, covenant iyo yaakati ichazondisungirira kwaari, iyewo achizozvisungirira kwandiri. Akati haazombofi zvekare akatendedzwa kundiisa pachijana, nekuti mumweya tinenge tava nyama imwe chete. Akati zviri nani kuti ndinge ndichizouraya 100 revarume than kuti ndige ndichizokuuraya iwewe, nekuti kana ndikakuuraya ndikakuisa pachijana neniwo ndinobva ndazofa. Takasika bonde seratainge tisina kana kumbogara takasika musi wacho iwoyo. Ndokubva achizoshanduka ari pamusoro pangu akabva achizoita nyoka. Asi ipapo ndakazochema ndorwadziwa. Nyoka iya ikazoregedza kuramba ichingorara neni. Akabva anditi hausati wajairira, nekuti yainge ichirwadza apo payainge ichiisa sikarudzi yangu musikarudzi mayo, zvairwadza. Mangwana acho ndakazomuka ndichiita wet yeropa. Tapedza kuita saizvozvo ndo pandakabva ndachizopepuka, naiyewo achimuka. Akanditarisa akabva anditi murume wangu, how was it? Ndakangoti it was wonderful. Phone call yakabva yapinda ichibva kuna vatezvara vangu. Akabva anditi davira call iyoyo. Ndokubva ndaidavira call yaya. Vakandibvunza kuti ndainge ndiripi. Ndikati baba, ndiri musango pari zvino, handizivi kuti ndoita sei. Vakabva vanditi no my son, you need to come back home. Ndo pandakabva ndachizovaudza kuti mangwana makuseni
ndainge ndichazotanga kudhiraivha ndichibva kwandainge ndiri ndichidzoka kuHarare, asi handina kukwanisa kuda kuvazivisa kwacho kwandainge ndiri exactly. Ndo patakazoti mangwana makuseni tikabva tachizomukira zvedu tichibvako kuzaka takananga kuHarare. Tichingonosvika kuHarare ndakafonera mukadzi ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti anga achindisira mari mukati. Akandisira mari mukati, ndikadarika ndichimutengera dress iro randainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichimupfekedza. Ndichingosvika pamba ndobva ndasika naye bonde akaripfeka dress iroro. Ndakamutengera dress nemari yake rainge rakanaka. Kungosvika pamba akabva atohaga amainini vake mudzimai wangu mudiki, ndokubva vatotanga kutotaura nyaya. Ndakamubata ruoko rwake ndokubva tatanga kufamba tikaenda kubedroom. Ndikabva ndaloka bedroom ndikabva ndati ndainge ndichida kumbomurakidza kuti ndainge ndichiri kumuda. Akasekerera ndichimupa dress akafara chaizvo. Ndikati ndo present yako nesori yako iyi. Akabva aripfeka tikabva tatanga kubatana ndokubva tachizotanga kurara tose, zvinova zviri zvinhu zvakamufadza panguva yacho iyoyo. But aisatozviziva kuti ndichisika naye bonde ndainge ndatopfekedzera banga pazasi pemetres sezvandainge ndaudzwa kuti ndo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Mudzimai wangu akangoti atanga kurwara because usiku takati tava kuda kunorara. Akanditi musoro wake wainge uchitema. Ndikati alright, mangwana ndinoenda newe kuchipatara, kana kuri kunzi munenge muchikwanisa kudhiraivha munoenda kuclinic. Akabva ati it is okay. Takarara paya mangwana acho makuseni kuzonomuka kudai ndokubva ndaona kuti mukadzi wangu ainge achirwara. Papilo pake, pilo iyo yaakarara akatsamira yainge yakazara nemablood stains. Ndikati naiwe, saka hausi kuzvinzwa here kuti pilo yose wainyorovedza neropa because ainge achibuda mututu. Kuzomusimudza kudai ainge asingachakwanisi kana kuita sei. Aiti kana kunyangwe ukamusiya ari ega akazendama kana nedressing table aibva angowira pasi achiti makumbo angu ari kungobvunda, ndiri kushaya simba mumakumbo, handisisina kana simba kunyangwe mumabvi omo, achingodedera. Ndakazotora kabhaketi because bedroom yose yakasvika pakuzara neropa richingobuda chete. Kabhaketi ikako ka9 lita akakazadza neropa. Ndakafonera vatezvara vangu ndokubva ndachizoenda naye kuchipatara. Ndichinomusiya kuchipatara iniwo munzira ndakananga kumasvingo uko kwandakazonosiira gogove mudzimai wangu banga riya banga iri mukoma. Vakaenda vakanoribayirira pachuru paguva ramai nyakubereka mudzimai wangu ndokubva ndadzoka kuHarare. Mudzimai wangu akarwara mukomanachi kwenguva refu ndokubva achizoshayika. Ainge ava kuita internal bleeding nekuda kwekuti iye mudzimai wangu uyo mudiki ainge aine mhiko dzaaigara achingoita. Hama dzemudzimai wangu mukuru hadzina kana kumbogara dzakanyumwa kana kuita sei. Mudzimai wangu kwava kutoshayika paya. Chakazongondirwadza mukoma ndechekuti mudzimai wangu mudiki akazosara ava kushungurudza vana vangu, zvinhu zvatainge tisina kutenderana. But nekuda kwekuti ndakazonorombesewa futi nakoko vake akabva ati ndiri kutokuchengetedza iwewe because pamhiko dzako wakaudzwa kuti unofanira kuti unge uchizopota uchirara nevana vako. Zviri nani kuti nditokuitira mhiko dzekuti vana vako ava unorara navo, at least unorara navo kuhope than kuti unge uchizopinda uchivarara, nekuti unozokumisidzira wasungwa. Ivo mukukura kwavo vanozorangarira kuti asi baba vaipota vachirara nesu. Saka ndo mhiko idzodzo dzaakazondigadzirisira kunyange hangu apo pandakarombesewa nagogo vake ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizorara navo physically, but akazodzigadzirisa mhiko dzacho. Vana vangu vasikana vanorota ndichisika navo bonde, but face yangu iyi vanenge vasingaone face. Ndinongotora face yeumwewo weukama kana kuti someone else ndobva ndatoenda ndobva ndanorara nevana vangu. Saka mudzimai wangu iye basa rake ndiroro, anoitawo zvekufamba usiku achiroya, uye zvekare iniwo ndakabva ndachizoromba. Zvimari here? Aiwa, zvimari zvavapo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa.
ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana muine maconfessions enyu awo amunenge muinawo, please feel free to come to my inbox and then you tell me your own side of the story.